Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages ndegedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo ndoda kureururawo shura iro rakaitika pakuvigwa kwagogo vangu ivo vainge vari n'anga mukoma saka kunyangwe hedu takangokwirira tiri mazviri but ini zvinhu izvi zvinotondinetsa kusvika pari nhasi zvinhu zvinogara zvichindinetsa mupfungwa kuti asi chainge chimbori chivanhu chakaita sei ichocho chakaitwa pakavigwa gogo. This was last year. Saka iko zvino tava kusangana nematambudziko akasiyana-siyana. Saka umwe neumwe ari kungofamba nemhuri yake. Zvino hatichazivi kuti kufamba kwatiri kuita umwe neumwe aine mhuri yake hatizokanganisirani here. Saka zviri kuitika mukoma ndezvekudai ini noone mudzimai wangu nevana vangu tinoendawo kune imwe chechi iyi iPentecostal hongu chivanhu tinoita but ndakazosarudza kuti ndainge ndichida kunamata kuPentecostal mushure mekunge ndaona zvimwe izvo zvaiitwa muchechi dzechipostori mukukura kwedu, nekuti mukukura kwedu madzibaba edu ivo vaitopikirana mhiko. N'anga idzi munongodziona henyu pamunoenda hamuone zvimwe zvakavanzika zvinoitika mumafamilies. Chamunenge muchingoona ndechekuti sekuru vaya vanoona asi munenge musingazivi kuti kuseri kwazvo ni kunenge kutori nezvimwe zvinenge zvichitotambudza kana nen'anga yacho. Saka vanhu vanozotanga kurwa mushure mekunge n'anga yashayika nekuti vamwe vanenge vachida kuramba vachienderera mberi nebasa racho. Vamwe vacho vanenge vachida kuita umbimbi ndoga wekuti ini ndini ndakanzi nagogo kana kuti nasekuru paya vakanditi kana ndazofa ndiwe uchazotora tsvimbo yangu uye zvekare ndiwe uchazosara uchirapa. Saka panotanga kuita makakatanwa asingaiti zvekuti vanhu vanotourayana, vanhu kutopinda muvhu vachirwira chipo nekuti kuva n'anga munyika yedu zvakangofanana nekuti unenge utori mupfumi nechekare nekuti matambudziko muvanhu haaperi whether unonamata kana kuti haunamati. But nyika yedu yakazara nevaroi, yakazara nevanhu vane hutsinye, havene kuti takasikwa nerudzi rwupi nekuti takatosiyana nevamwe vanhu. Isu hwedu maZimbabweni uroi hwakanyanyisa ndokusaka n'anga dzichizogumisidzira dzava nemari nekuti vanhu vanenge vachingoroyana generation after generation. Sezvo zviri zvinhu zvandakakura ndiri mazviri ndakaona kuti kuchechi kumasowe uko kwainge kuine mhiko idzo vanhu dzavainge vachipikirana ndobva ndachizotanga kuenda kuPentecostal. Saka ndinonamata kuPentecostal nemudzimai wangu asi hondo mukoma dziri kusimudzwa mumhuri yedu aikona mukoma kubva gore radarika iro mukoma. So far tikuverenga kuti mumhuri mune vanhu 10 vafa kubva zvakafa gogo vedu avo vainge vari n'anga. Ndichiti vanhu 10 vafa mukoma, veropa nevasiri veropa, including vamwe mamaidi maviri avo vakashayika. Umwe ainge ari maid wasisi, umwe ainge ari maid wamukoma wangu. Vose vanokwana ivo kuita 10 vanhu vataviga kubva gogo zvavakashayika because tsvimbo, machira nezvimwe zvainge zvichishandiswa nagogo vedu pakurapa. Zvinhu izvi hazvisi kuzivikanwa kuti zviripi, zvakatorwa mukoma neavo vakakasikira kuzvitora. Isu vamwe patainge tiri busy tichigadzirira kuvigwa kwagogo vedu, vamwe vakahwandisa zvinhu zviya hatitozivi. Umwe neumwe mumhuri yekwedu anofamba ari ega iye nemhuri yake. Take for me for an example, kana tichitoitawo madangerous prayer tinotonamata tichitoti Mwari urayai Joseph, Mwari urayai Ningi. Ndo zvinoitika kudzinza rekwedu. Ini ndinoona sekunge vanhu kana kuri kunzi muchienda kun'anga paya muchiti Ningi uya anobatsira, munenge muchitotsimbirira dzinza rekwake kuti iye paanozofa vanhu vanozosara vachirwira
ukuru ihwohwo hwen'anga iyoyo vanhu vobva vatanga kuurayana. Saka nemudzimai wangu tinofamba, uye zvekare ndakatoudzwa kuti pane umwe weukama uyo akatopika kuti iro rino gore November haafaniri kuti ainge achizodarika. Ameno mukoma, kana 2025 akadarika ndichazodzoka zvekare neconfession yangu ndichikuzivisai kuti ndiri mupenyu. Asi kana ndikasadzodzoka, zivai kuti ini ndinenge ndatoenda kwamupfiga nebwe. Ameno kuti ndichanozorora here kana kuti ndichange ndichizongotambudzwa, nekuti tine nyaya dzakawanda dzataiudzwawo nagogo vedu kuti avo vanouya padare pavo vachiuya kuzotora mimwe mishonga yekuti vange vachikwanisa kuzova vakapfuma havazozorore munyika inotevera, vanozoshandiswa, vamwe vanodzoswa nevamwe avo vanenge vachiromba. Saka unenge uchingoshandisiwa wava mweya wechikwambo. Zvino pakunogadzirana kwatiri kuita mumhuri, handizivi kuti kana kuri kunzi zvechokwadi, kana ndikabvuma defeat, kana ndikaurawa November yegore rino, zvimwe kuda ndichaenda ndichinoshandiswawo ikoko kunyika dzimu. Asi kana mukandiona ndadzoka, zivai kuti Mwari vanenge vati uyu mwana wangu musamutora, nguva yake haisati yakwana. Shura rakaitika pakuvigwa kwagogo vangu, pane zvimwe zvigure zvakauya. Zvigure izvi izvo zvichitaura zvinoti zvakatanga kufamba kubva kuMalawi gore ra2024 parakatanga kuzonosvika ivo gogo vachizoshaika muna July. Hanzi zvainge zvichifamba netsoka kubva kuMalawi. Hatizivi kuti ichokwadi here kana kuti, asi izvo zvainge zvisingatogoni kutaura shona yacho. Paitova nemuturikiri, takatotsvaka munhu anokwanisa kunzwa chirudzi cheko kuMalawi, ndiye ainge achiturikira kuti isu tabva kuMalawi. Saka ivo vainge vachiti vainge vabva kuMalawi kwacho uko kwakatorwa chimwe chibhasiketi nagogo chavainge vachishandisa. Saka gogo vedu ivo havana kukwanisa kuzodzokera kuti vange vachinodzosera chibhasiketi ichocho, zvekare nedzimwe mari idzo dzainge dzichinzi vainge vachikwereta mombe dzavainge vakavimbisa kuti pagore kana kuti after 2 kana kuti 3 years ndichange ndichizounza mombe. Saka zvose izvozvo zvainge zviri zvikwereti zvavainge vauya kuzoronda. Saka tikabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichitsvaka mukadzi. Pakazonotsvakwa mukadzi kumashops hure chairo, tikabva rachizotaurwa naro nevedzinza, akabvuma mukadzi iyeye. Saka vose vainge vari mukitchen vakabva vanzi vange vachibuda. Izvi zvakazoitwa huri usiku, ndoshura rakaitwa. Zvigure izvi zvainge zvichiti zvinoda mukadzi, saka hatina kuzoita usiku hwose sezviya zvinoitwa kuti vanhu vanorara usiku hwose vachiridza ngoma nekufara nekutamba nekuimba nekuchema, tichichema mufi wedu tichiti mangwana toenda kunomuradzika. Saka kofini ragogo rakati ririmo mukitchen, zvigure zviya zvakarara usiku hwose zvichirara nemukadzi uyo akanotorwa kumashops hure rinotozivikanwa munharaunda. Ende vanhu vakatotaura kuti asi nhingi uya haangarambi mari yaakati ainge achida. Akati iye anoda $8,000 kuti ange achirara nezvigure izvozvo usiku hwose. Pa$8,000 iyoyo takazotaurirana naye tikati mari yacho yakawandisa, hatina. Akati chindipai 7. Pa7 mari yatakakwanisa kuzowana i4, zvichireva izvo kuti pari zvino mukadzi uyu tava kumukwereta 2 nekuti takazomupa rimwe 1,000 zvekare iro rinogore. Saka ndoshura iro rakaitwa pakuvigwa kwagogo vangu. Semhuri tiri kushungurudzika. Gogo vangu vainge vaine masimba, vaitombobuda mumaredhiyo, asi ivo havo havana kumbogara vakaita zvemaYouTube kana maFacebook. Kudhara ndipo apo paitomboya vatori venhau, kudhara ichiri ZBC, vaiuya kubva vachizoitwa mainterview vachitobudawo pamaTV nemumaredhiyo tichitonzwa gogo vedu vachitotaura. Asi sedzinza tatambudzwa nezvikwambo izvo zvakaenda zvikanotorwa nagogo.
apa hatisi kuziva kuti tsvimbo dzavo dzavainge vachishandisa dziripi. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu paaudio yavo vakazogumisidzira vava kutochema, havana kutopedzisa nyaya yavo, asi nyaya yavo iri pakuti hanzi vakaudzwa kuti hanzi this year muna November anokwanisa kusapera, hanzi vanenge vatofa. Saka hanzi kudzinza rekwavo ndo zviri kuitikawo izvi. Kuko vavo hanzi vainge vatori n'anga ine mukurumbira yainge ichitozivikanwa neZimbabwe yose, asi vakaenda kuMalawi. Uye zvakare pane shura rakaitika rekuti zvigure zvakati titsvakire mukadzi, toda kurara tichirara nemukadzi iye, hanzi vakatsvaka rimwe hure vakaribhadhara, hanzi usiku hwose. Zvigure izvi zvainge zvichiita bonde imomo mainge muine coffin ragogo. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ini ndauya pano ndine nyaya inondishungurudza mumwoyo mangu, ndichigere zvangu nemudzimai wangu, asi ndakaroorawo mukadzi wangu ndisingazivi kuti iye mukadzi wengozi, akatorodzwa kumweya wengozi, asi ndainge ndisina kuzviziva. Ndakauraya mwana wangu ini nemudzimai wangu uyo wenumber 2 because ndainge ndava nebarika panguva yacho iyoyo. Takatsika mwana wangu nemotikari. Koma, it is a very long story but ndichaedza kuti ndinge ndichingoti gaga. Nemudzimai wangu mukoma takasanganawo kucollege. Izvi zvakaitika kudhara nekuti ndiri murume uye zvakare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndatova nevazukuru ini. Zvakaitika kudhara tiri kucollege kudaro nemudzimai wangu ndokubva tachizotanga kufambidzana. Takazotanga business kedu, iye ndiye ainge oenda kubasa, inini ndainge ndava kungoita izvozvo zvebusiness redu ratainge tatanga. Saka business iri mukoma ndaiwanzo kuita mabusiness deals neavo vanoitawo zvematongerwo enyika. Ndokuzotanga kuzodanana neumwewo uyo ane vabereki vake vainge vachiitawo zvematongerwo enyika. Ndichaedzawo kuti ndinge ndichihwandisa kuitira kuti vanhu vekuziva vasazonyomwa. Saka ndichasiyirira zvimwe zvekare, zvimwe zvacho ndichaitawo ndichizvichinja munyaya yangu. Saka takazosangana mushure mekunge ndada kuita rimwe business deal nevamwe minister. Saka takatoenda kune imwe dinner. I was invited. Kwainge kutori nevakuru kana venyika vainge variko. Saka tiriko ikoko pane umwe akazotaura neni akati zvimwe izvi zvinoda kuti unge uchiroora mumhuri dzevanhu ava vane mari, ndiko kuti zvinhu zvako zvinge zvichizoita sezvinosununguka. Ndo pandakabva ndachizotanga kufambidzana nemudzimai wangu uyu mudiki. Saka mukufambidzana kwedu kwatainge tichiita, iyo akabva anyepera baba vake kuti ini ndainge ndisina mudzimai, kuti ndikasike ndagamuchirwa nemhuri yavo. Saka takazotoenda kuma-introduction, ndokubva ndachizonzi ndinge ndichichata mushure mekunge ndamuroora. Ukowo mudzimai wangu tainge takamupa wrong information, ainge akazvigamuchira hake kuti ndo zvandainge ndada. Saka pakuzonochata apa mukoma pakazotoitwa madhiri, mudzimai wangu asingazvizivi mukuru because tainge tisina muchato. Saka ndakanochata nemwana wevakuru vasingatauriki nemazita, ndokubva tatochata tikatanga kugara tose. Saka ndaiti kana ndikamboenda uko kumukuru ndomboenda kumudiki wacho. Vainge vari vanhu vainge vava kusawirirana nekuda kwekuti painge pasina chokwadi pazvinhu zvose izvo zvandainge ndakaita. Iye ainge asingadi kuti hama dzake dzinge dzichizviziva kuti ndainge ndakamuisa pabarika, achiti zvinozoshoresa baba zvekare naamai vangu. Zvadaro takatanga kugara ndichiita sekunge ndainge ndisina umwe mukadzi, sezvo iye ainge achibva kumhuri ine mari. Ndainge ndava kunyanyisa kugara kumba kwake kudarika kumudzimai wangu mukuru. Mwana wangu mukoma akazoti ava kuboarding school, first born yangu takazomubvisa kuboarding school mushure mekunge pamboitika zvakaitika.
ndainge ndaudzwawo neumwe Sawira wemumhuri imomo mandakaroora kumudzimai wangu mudiki kuti vainge vakazvifambisa sei, because vainge vakarodza mwana wavo vachiziva kuti vainge vakambomurodza kumweya wengozi, hamene kuti chii chakaitika munguva yehondo. Saka mudzimai wangu ainge oti kana akabatira pamuviri nhumbu dziya dzaibva kana kuti ainozvara mwana anenge akafa. Saka takazofamba nemudzimai, kana kuri kunzi unenge wakaroora mukadzi anobvawo kumhuri ine mari kukudarika anenge achitonga ndiye. Saka pabarika iri mudzimai mudiki ndiye ainge achitonga ini zvekare achitonga naamai guru vake. Takazoenda kun'anga, takaenda kunyanga inini nemudzimai Natsano Komanashi. Influence yacho yandaipiwa yainge yakaumarara. Saka taenda kuya mukomanashi takabva tachizonoitiswa mhiko dzatakaitiswa, zvikabva zvanzi uyu mukadzi wangu mukuru ndiye aifanira kuti ange achitakura mutoro wacho iwoyo, obva achizoita sekunge iye ndiye ainge ari mudzimai wengozi. Saka mudzimai wangu mushure mekunge tafirwa nemwana aiti akabatira pamuviri nhumbu dzainge dzichibva kuzonosvika achizonofa ari muleba. Izvowo zvakazoitwa nemudzimai wangu ari ega, uyu mudiki wandasara naye. Asi chandinopupura ndechekuti ini ndakatsika mwana wangu nemotikari akafa. Zvatakaita ipapo mukomanashi mwana, nekuti ndainge ndichitoziva kutoti ndiye wandainge ndaisa patarget kuitira kuti mudzimai wangu mudiki akwanisewo kundiitira vana, ndakamubvisa kuboarding school uko kwaainge ava kudzidza, ndikabva ndachizomuisa paday school. Saka nerimwe zuva ndakamutevera, ndakatoita sekunge ndainge ndisimo muZimbabwe, izvo ndainge ndirimo. Ndakamutevera achibva kuchikoro ndikamudhuma nemotikari, asi iye akatozviona kuti munhu andidhuma ndibaba. Ndikamutsika wepiri to make sure kuti ainge afa, ndikabva ndatiza. Motikari yandakashandisa yakatongouya natsano vangu. Motikari iyoyo yainge iri Benz, iri yeblack, isina manumber plates, iyo yandakatsika nayo mwana wangu. Mwana wangu akazongowanikwawo nevamwewo vainge vachingozvifambira, but ndakamutsikira kudhuze nekwandainge ndichigara nemudzimai wangu mukuru. Mwana akavigwa ndisipo. Ndichangoti ndainge ndakaudza vanhu kuti ndainge ndiri kuChina, asi ndainge ndiri muhango munyika. Saka mhiko dzainge dziri dzekuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoona kuvigwa kwake, uye zvekare ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizoswedera padhuze nerinda rake before 2 months. Saka ndakazoti after 2 months, mushure mekunge mwana wangu abva mukuvigwa, ndo pandakazoti ndadzoka ndikaenda ndikanobata maoko. Asi ndakatanga ndaenda kurinda remwana wangu nemudzimai wangu mudiki, ndokubva tanogadzira tikagadzira. Ende rinda remwana wangu raitombopota richidhirika. Izvi zvakaitika kwemakore akati 1 day. Aiti kana akada kumuka taibva tamutsipika. Zvandakaitawo panguva yacho iyoyo ndainge ndichiti zvimwe kuda ndiri kugona, uye zvekare neinfluence yandainge ndichipiwa nemadzitezvara angu, ndainge ndisingakwanise kuti ndinge ndichitaurawo zvandinoda kuti zvinge zvichiitika mumusha wangu. Ndainge ndichitongerwa musha wangu nemadzitezvara, uye zvekare nemudzimai ainge achindiudzira zvekuita. Kana kuvaka mukomanashi, ini ndakavakira kumadzitezvara. Saka kana vana chaivo vandakazoita nemudzimai wangu mudiki anongotaura zvaanonzwa kuda, dzimwe nguva anokwanisa kungoti vana ava ndevangu, which means kuti inini vana ava handina zvandinokwanisa kuti ndinge ndichivaudza. Akatombonetsa achiti anoda kuti vana vange vachizodaidzwa nemutupo wababa vake, nekuti hanzi vanokwanisa kuzowana mikana kumberi uko. So handizivi mhuri yeZimbabwe, ndo zvandakatarisanawo nazvo izvi mukurarama kwangu. Dzimwe nguva ndinongoshuvawo kuti dai ndafa hangu ndakwanisa kuona mudzimai wangu. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu wenyu, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.